Ndinonzi Muchaona Gwatidzo ndobva kuBhowera. Ndakanga ndiri kuraramira muCape Town. Asi chakandisimudza kubva kuCape Town situation yeko masumudzirwo atakaitwa. Takasvika pakuti munhu anga achibuda kuCape Town nehembe pamuviri. Zvinhu zvese zvatakashanda ikoko takasiya. Tasiya takadhepotwa tikasiwa kuemba yeZimbabwe. YekuZimbabwe vakambozama kumiramira kuti kwa chikafu asi chakatirwadza kunaiwa nemvura. Takarara takamira tikaswera takamira tichinaiwa nemvura kusvika hembe dzaomera pamuviri. Kusvika tadhipotwa kuno takaita 5 days tiri muroad. Ndonzi Tanyaradzwa Magaisa ndakabva kuCape Town. Ndine vana 2 vandakauya nayo. Murume atitomudzi kuti akaendepi takapesana pakuuya. Saka kuCape Town kwakatosara mwana mabhasi. Ari kuita mashoma nokuti anhu akawandisa. Anhu akawandisa zvototi kunotoda mumabhazi akatowanda zvokuti anhu akwanise kukwira auye. Zimside takabatwa zvakanaka chaizvo, taichengetedzwa. Zimside tikatsvakirwa transport mazimbuko akaya akatitora. Atitora mazimbuko nomumwe aitaura nzvimbo ari kuenda. Saka isi nzvimbo iri pedyo neBhowera iMutare takangobatanawo newekwaRusapi kataenda mubhazi rimwe katasirwawo maMutare. Saka nguva dzatakasvika maMutare takasvika usiku. Kubva patasvikawo panapa tatichiudziwa kuti pano pane mbavha. Saka tabatsirwawo nekubikirwa ana poriji isusu nekupiwawo tii nechingwa tikabatsirwa. Izvozvi tamubhaziwo kuti tiende kuBhowera tabatsirwawo nevebhaziwo. Chairman wemayouth tisu vatibatsira zvakaomarara. Tasvika usiku kusvika pano nzvimbo ine mbavha. Vana mukoma garai makabatana, uyai kupepe kugara, uyai muende pavhuranda apa. Sisi vatitungamira vakandotisiya pavhuranda. Kusvika sisi vasvika pakuti chirega ndikuitire kapuje mumwe tii vane vana. Tabikirwa tii nechingwa, vana kapuwa poriji. Vana vanga vasina masokisi vabatsirwa chaizvo nemasokisi. Vakati chirega ndifonerewo vakuru vangu. Pavafona zvedu vakuru havana kumira kusvika. Ndinoitwa Kanzela Pusha Gunyai Ward 3. Ndiri kuda kunzwa kusurukirwa zvakanyanya, asi ndine kufara zvakanyanya kufarira vamwe vedu vadzoka kumusha zviri safe. Pasvika dambudziko iri kwandiri around past 2, nearly quarter past 2, ndichiudzwa kuti kune vana vauya kumusha vachibva kuSouth Africa vasvika pamusika apo vachisiyiwa nebhazi ravasiya ipapo vari vekunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndakubva ndakurumidza kuuya tichinovaona tichinzwa kuti havana chikafu chakakwana. Ndakwanisawo kutorawo zvandinokwanisawo nezvandiriwo kuti ndikwanise kubatsira vanhu ava chikafu chekuti vadye, tii yekuti vanwe. Taona paine vana takwanisa kubika poriji. Vakuru vamhanya tikaona vakuti tsvakirawo matransport. Kusvika vamwe vedu vato vangachienda kunyanga vakudzwa kunyanga, vangachiendawo kuHonde vakudzwa kuHonde. Isi weBhowera takudzwa kune weBhowera. Ndinotenda zvikuru nemakanzera ari muno muMamutare. Ava tiri kuenda kuBhowera kwaNyashanu. Tonotarisira kuti tonorima kuti tione kurarama. Toda kuzvitenda vemabhazi vari vatibatsira, TripTrans, Boversberg, Inter-Africa, vese vanhu vatibatsira kutora vamwe vevanhu vanga vachida kuenda kumadzimba kwavo kumisha yavo. Tinoda kuzvitenda nekuti vakwanisa kutibatsira nekukurumidza. Hapana kana mugowe kana mari yatavapa pakubatsira apa. Tichitenda zvakare officer in charge patavataurira kuti tiri pano, pavanzwa kuti tiri pano vauya, ndo vamwe vanhu vanga vachitibatsira kuti tibate vadzo vemabhasi kuti tikwanise kubatsira vana vemuZimbabwe vauya kumusha. KuSouth Africa kwaiyananiwo kwairaramika, mabasa aripo kuti mabasa hauzogariwo pasi, mabasa anenge ariko ari nani. Mune chamakadzoka nacho here pane zvamakashanda muri kuSouth Africa? Hapana chatakadzoka nacho, takangodzoka tiri vanhu chete. Tiri kukumbirisa kuti mutibatire vanhu ava zvakanaka vari kuuya kumamisha kwenu, nekuti titakwanisa kuvabatsira hatina ukama navo, asi ukama hwedu hunobatanidzwa neZANU-PF, ukama hwedu hunobatanidzwa nekuti tiri maZimbabweans.